Fadzai Mahere auya nemubvunzo akati andinzwisisi kuti chii chinenge chiitika munyika yeZimbabwe. Noda kuti ari kuona kuti hapana fairness, noda kuti aiwa vanhu vari kuaccuse vachisungiwa havana mhosva asaona wiki inochivhayo, aiwa vachitobatwa neevidence vanongoalawiwa kuti varambe vachiruma vachifamba ita zvavanoda. Sapenda mashoko atakuona Fadzai Mahere munomuziva anoadvocata ndokuti wasubscribe like otina on the bell icon. Anouya paendo pake muzara nhasi onyora chiti good day ethnic mangwana. Why is there such a big difference between the way at police Zimbabwe treat accused persons who are affiliated to ZANU PF official and those thought to be opposition? As you can tell from the video below, those connected to ZANU PF get champagne quality treatment, while those thought to be opposition are beaten, handcuffed, and made to crawl on the ground like dogs. Does the state not take the view that all persons are equal before the law as set out in the constitution? We need new leaders. Mashoko acho kapana pana Fadzai Mahere achiti aiwa hazvi make sense kuti vakomana vanhu vanongobata veCCC vasangana mhosva but vanonzi fambai nemabvi vachirohwa vamwe vachivhunika maoko nemakumbo, asi vanhu vanyatso kubata kuti vakasquander ma-state funds ne-taxpayers money, vanhuvo vanongonzi aiwa tozokuinterviewa tozokushedzai. Mashoko anonyorwa naFadzai Mahere aya chipotitsai mafungiro enyu mati kudii pamusoro pemashoko ake. Wapinda comment section medu mutidze mafungiro enyu, musawana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.